Makadi mama. Ndiri bwino vigado. Huh? Ndiri bwino vigado. Mapakupi? Kutete. Mozambique. All the way from Mozambique. Varowere maoko. All the way from Mozambique. Mauya nani? Na baba yangu. Huh? Na murume wangu. Murume. Ari kupi murume? Oya. Koi msema msina kugaramise? Pandasvika pacheya dzanga dzapera andiudza kuti gara apa ndoendo. Marambaniswa. Sure. Ndozvaanoita maasha iwaya. Kune kuine mumwe anototi uya panapa adi kana kuteerera kuti vanhu vaviri. Dear noi. Vanhu vabva kuMozambique mosikorambaniswa muchechi nemuasha zvake paengineering apa. Now, mama, makasununga kutaura nenere? Live brafalari. Amen, baba. Makasunungoka? Amen. Koi wakasununga kutaura nenere? Sure, prophet. Okay. Anonzi Isabella ndiani? Amen. Ndini. Yeah, Isabella. Amen. Can I do some serious stuff here? What's Lino or Lino, something like that? Ndini prophet. Unonzani? Lino. Can I do some serious stuff here? Demonstrating the prophetic martial arts by excellence. Listen to me. Somebody say 1, 2, 10, 11. Nasi ndine nungo dzokuverenga. Ndine nungo. Imimi mune vana here? Ini ndinawo 2. Imimi muri 2 mune vana here? Aiwa prophet. Okay. Mane nguva yakadii muchigara mese? 10 years. 10? Yes. Makore mangani? Dash 10. Dash 10. Yes. Uri kunyepa tamu 11, uri kunyepa iwe. Ndakanganisa hangu mondiregera prophet. Now listen to me now. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka nokuti ndaoneswa dambudziko raminaro nderekuti muri kutsvaga vana. Ongo prophet. Asi mai vane vakaitawo vana before imimi. Ongo prophet. Iwo une vana vako. Ongo prophet. Asi muri vaviri ndimi musina vana. Prophet. Sure yo. Now ndanzina Jehovha ndichikubatsirai nokuti pane zvaakuda kutanga kunoitika kuupenyu hwenyu. Atenda prophet. Gloria. Chii chinonzi goso, something like that. Negosio. Chii ichocho? Nimbaita negosio. Huh? Nimbagulisa zvakubvala. Hanzi chii? Hanzi ndinotengesa zvekupfeka. Ndo zvinonzi chii? Negosio. Chirungu. Muri kuedza kutaura kuti vanotengesa bhero here? Ongo prophet. Ndazviona ka. Ndazviona. Now listen to me now papa. Ndanzi business ramama rivhurikewo. Tatenda prophet. Asi wewe ndatanga kuona ndichitonge munhu akabata maspana. Ongo prophet. Uri makanika here? Sure, tatenda. Now listen to this now. Mwari anokuda. Sure prophet. Iwewe nemudzimai uyu. Ongo. Ndanzi muchaita vana. Sure prophet. Sekukumbira kwamaita. Ongo. Ndipairoko. Father, in the name of Jesus, ngavachengetwe nezita raJesu. Amen. Chikumbira vanga vari paside pakapa nditika. Unani iwe? Chena unogara papa vanhu vasarambana enda ipapo. Unozoona kuti ndawakadumbirwa so. Unogona kutoti mukadzi anobva agara padhuze nemunhu mukomana anga achitotaurisa kauri koko kati ndochicho musarambanisa vanhu pachechi please. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wamwari vachange vari mugweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse pa Alice Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD.
pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270 0778 059 270 or 0712 528 094 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. 27 February 2026, Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy, Le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.